Askiri yacho mnaizia timu yangu. There is no way we can do a City Sports Center Cup Clash. Tisina kudaidza mambo vehondo. Simplex music. Amanya zobanzwisa ka timu yangu. Kana takutara nyete clash. Tinombodaidza mambo vehondo. Vombotibatsirawo. Greetings Bangwela. Guru. I want to tell you loka. My mina nandifunga inonzi. Pane stara kora kupuwa mstreet mazuva nanzi chimira. Chivamira ipapo. Saka ini chanongokumbira kuti ndori muchigadziro matsheds. Vasadaro tichanetsa. Urikuona chinonetsa tawanda. Zimbabwe munomu ndina Bangwela, ndina Tawanda, ndina Bosiala, ndina Seh Calaz. Anditozoto andikutaura naye nhasi ndiani. Mutaura ni mumwe achazouya. Ni Tawanda. Tawanda anopedo ngari innocent but ari ndurani. Ndiyo atinayo uyu manje I think. Tawanda ninamata. Urikuona Tawanda. Chinondinetsa manje. Ewo ndonetsana newe pese pandokonoti nhai Tawanda wakapesera kuimba rini ko patakaipfura pakabva waipfura ipapo wakabva watopfurwawo nengoma pakagadzirwa ridhimi rimagic wave ndakaona uri mustudio ndikati Tawanda nofunga tichaona ngoma richabuda chii chakaitika hauchaimbere chii mubvunzo yandikubvunza shamwari ndikubvunzira Zimbabwe but iyo song iyoyo yatikaimba ndakapinda paridhim but because rhythm pataiplan uri kuditsa nepaifanira kuda album zvakapesana but paridhim irori iri ndo pane album title inonzi Noah so ndo pari kubuda album ndo paichabuda so ndakamboti aiwa vambofanira kuteerera but tozoritangidza futi. Makati album launch ndirini King? 12 October. Mati mane venyere akaunti muchatoitira yenyu pake muda kuitira kopi aregadi anzi nanchipasa aregadi aramba kansitoita tozoenda time saka aregadi madzokera kwedu kwaregadi pakati pegeto pekuti munhu wese anongopindira achibva chero geto masaladi etu makudo anongoisangana muri sei King? aiwa ndakanaka mbolo munoziya Bosiala mubvunzo wangu wekutanga kana kuine clash anereka iriko Saturday nhasi iri Thursday unorara here iwo uri paclash ai makapinda muhondo dzakawanda mune hondo dzamakapinda dzamakaheadlina dzakawanda but kana nhasi iri Thursday wasarwa nezuva 1 chimhondo dzoufeeling inenge iri mumusoro wako unongochinzwa sei? zvinenge zvichienderana kuti kune competition yakaita sei one because kune mamwe competition yekuti unenge uchifunga kuti ungonoita walk over but iwe uchingofunga uri iwe nini uchinzi mangwana ukuclasha naSauro ndo pana tinzwisise ipapo unenge kuti mugara uchitombostadha munhu nekubatanidza zvinhu zvako because time iyoyi mudhara inomhanya apa bete pfungwa here dzekuti ndogona kudhama sei clash aiwa unogona kutofunga kuti ndirikanibvaudza kuti ndakurwara kana ungoti uboti mana mota yaita breakdown ona but semunhu wechirume chaichai unotombojauta unotombojauta kuti ndokontinha ndombomira but manje mune mafambisa bepa rekuti mukuda clash pane pasina kudzokera mashure wasvika paCity Sports uri panze uchinzwa wamunzwa sound inobuda mimi bvudzi romira kai Samari wazosvika musi weSaturday uya uchinzi clash muri kupinda pastage na11 za 9 o'clock unenge wakudzwa sepasana 2 hours kana appetite unoitere aiwa ausvikika ko wozi ukatongoenda ikoko manje kai stage fright mbanokubata inini
I think vandosvika kuda kutopinda kuti zvemunogarira right zvemunogarira unogona kuzonzi wakazotiza unofanira kujera kuenda kuklashika unongosvika kubva panze nokupinda because ukambomira panze unogona kuzoti unogona kutoziva kuti ndakunofa. Right. Ndine mayouth akawanda ari kunzoko. I think this year ndo patine number hombe yemayouth akaregister. Andidi. Now mubvunzo wangu manje unoti pamayouth chicha manga mataurire izvo zvari kuprepare ka. Chicha mungavaudze chavangaite izvozvo. Clash haina mugoni. Ona haina mugoni ndi kune maunogona kuvhunduka mazita evanhu but chandoziya chanango experience mangoma mafanzi edancehall haana choice haana kuti uri wekumbari waona vanhu vakawanda unofunga kuti vanhu vekumbari ndo vanhu vekumbari but ukadasi kuti vana wind president ana choki ana jasik now pavaitiwa kuzoimba umbarika vaitoita sei vaitanga yombari right sauro chayanga kutanga yombari mafanzi waona so haufaniri kuuya uchitya uchifunga kuti nichaita sei nichakuwadzwa because munhu wese akapinda ari kupinda muclash ane mukana because mudhara kudyiwa kwemunhu muclash mudharaka mudhara 2 seconds akawanda mumwe angona kudyiwa aenda kutoilet disqualify otongodisqualify because adaidzirwa akashayikwa uchaidzirwa but munhu wese ane mukana wekuhwina mudhara handifunga kuti pane hozi kuya mudharaka unogona kuti mudhara unoziva mabudira nitawanda inenge iri fast yokutika waunotemba che anogona kutobuda kana muraundi rekutanga saka munhu wese ane mukana waona munhu wese ane mukana hakuna chiri guaranteed. Munoziva wai ndabvunza mubvunzo uyo ndofunga zuva ranhasi chete ndafonerwa nemayouth anogona kusvika kana 30 vari muclash. King mati clash ikutanga nenguwai tiri kufanira kusvika uchatonzwa kuti mufana ari kuita sei ari kusheka hana kugadzikana ndoedza kwati anoti aiwa munon'ona don't worry relaxa wogadzira malines ako ngavasanyanya kurumidza kuuya because vanozobatwa nemupowa neta uri kumateresi inini hangu personal last clash pane mafana andakawitnesa kubuda kwavo ona chatakatogara tati kuchimba chimwere kuseri right vafanira vauti vakadzikwa chendo toilet then vakatouya vakatozvipiga ona anza mudhara bobo vangamonero vachitumaeverest mudhara vafanira pavakatozobuda vachitaura kuti mukuru tisachiyedzwa uko vanga vatobuda ona so nyaya yekufamba musi weclashika unogona kuzofunga kuti vakaitira utsinga ipapo ndopamagonesesa because I think ndo one of my major challenges atinoita kana tine mayouth akawanda because pane pachifamba program and 1 minute yakawandisa because vakaenda pastage vari 1 minute anotoclash vakapedza saka zvinoita nezvekuti timu ikadaidzira zita yodaidzira zita woshayikwa muri kubanzwa ka timu yangu pari kutaurwa na Calaz apo kuti aikona kurova marounds mafanzi anofanira kunzwisisa kuti hazvina basa ndeyani ukanonoka kusvika unenge wabuda because zvikaitirwa vasingazikanwi chete vane mazita muchivamirira kusvika vasvika paclash hazvinesabude bhoko munhu wese ashedzerwa time yake yasvika kana asipoka anofanira kuenda patenga right Kingman ndofunga chekupedzisira chandingade kunyatsonzwa panyaya yeclash advice yaungaudze mayouth ndeipi kana achitanga kuenda pastage because watinoita paclash panonzi chimboenda pastage unozvita sei unozvitengesa chaunga chobva chakutambira oro chobva chakuramba ukatorambwa uchapinde muclash because tinoti munhu wese ngapiwe mukana ngaambonozvitengesa inonzi freestyle yaanongonzi inda unoimba kana song yako une kana idea yaungaudzawo mayouth ere hapo because mayouth mazhinji ndakaona last year ndo pakabuda mayouth akaita sei akawanda aitongoti achitosvika so zvobva zvatanga overtadza kuengaja nevanhu ndizvozvo because kuimba muri panze pepe kwakasiyana mudhara ona and mouza vaningina vangu vauye vadya mabhanana right because vakaenda kutoilet vanodzoka dhanzi rapera ona but I think munhu chakaita kuti yo clash ndounochiziva ona kuti wakauya kuzongoti ungonzi wauya uye kuti wakauya kuzohwina ona so ukapuwa mukana wekunzi wakwira paipai ndo chinhu chataura kuti mangwana wako akamira sei
ona so afanira kuzvitora laters ona ende ngavasauyi vakadhakwa ona vakauya vakadhakwa iwo wakadhakwa apa unoda kutotanga kutonzwika ipapo voice unogona kusabuda ona ende unogona kusajabhura futi kuti vanhu vakuda chii ona so ngavasauyi vakadhakwa mudhara unosangana nazvo handidika unosangana nazvo mufuture yedu pamberi apo ndiri kuziva kuti tina album redu riri kubuda nowa atakarimirira takawanda nemayouths but tikuti after album kana kuti after 1 year 2 years 3 years 4 years pane patichazoonawo tawanda achiuya kumaclash eri kuti auya muclash maybe pamwe kwete nemayouths but pane patichagona kuonawo tawanda achidaidza kuti handadaidzawo artist nhingi wangu hande timbonoclasha timbonakidza chaunga why tiri kubvunza kudaro ndofunga pane amaimboita kana muri mustodart yainge ingori kana birthday renyu kana riri album but maigona kudaidza dhadza kuti dhadza yo timboita 1 on 1 mamamboita ka 5-10 minutes muchinakidza mayouths zvekuti mayouths anogara kubvunza kuti tichazozviona kuna tawanda here kana kuti era iyoyo yakatopfuura ainopfuura ona but madhira mudhara chipa zvakaisa mari chaiyo chaiyo kune mari dzekuti ungoriwanapa saka mapedza unenge urofonera vanhu vezvikweretu ungafunga kuti handina mari yakuya unenge utomudza kuti uya padhini saka nyaya toisiyira kuna mudhara chipa zvinofunga akateerera bvangoinzwa nyaya yekuti aiwa pakangoiswa zvinoiswa ngauine mari ngauine mari totangira ipapo king 31 chekupedzisira 31 august ndo hunting ground yenyu munozivikanwa kuti ndofunga ndo mamakagadzirira zita renyu tichiteerwa nestodart but kana takutaura nyaya yecity sports center aiwa obviously tikataura nyaya yecity sports center there is no way atingataure nyaya tikasataura Calaz naSaul because ndo yanga iri hunting ground yani yenyu musi wa31 muri kudzokera kucity sports center amusi paclash but muri kuenda paperformance chii chamungaunze mafans enyu chaangatarisire because vane nguva vasati vakuonai pastage ngauta sezvemazuva isi because zvamangotaura kuti ground rariya kuti tizonzi takati master zviroti zvakangoitika because remember I think first 2-3 shows zangu dzemucity sports ndaibva ndichimhanyiswa nemakeni right but second page 4 zvazva kuita zvitanani ona ndichibuilda kusvika ndazoita sei ndazosvika pakuti nandakumuziva kuti munoitwa sei so zvakafanira vanhu vachauya outcome ichauya iyoyo ngesayo pekugumira pako because isusu mucity sports takati mumba ichimhanya zvekutoshayana kuti nanganitoripo zvekushayana kuti ro rafamba sei zvekushayana kuti ro rafamba sei but I think ezvine zvichunguya kuzoimba mangoma nekunakidza mafans edu and at the same time kusapota mayouths ari kuita clash ona kuti vazive kuti aiwa zvineba zvinovasvitsa kune vamwe utoite nezvava kutofamba vachikumbirwa mapicture vasati vatoclash ichokwadi ona so mudhara chipazi fantani mimi nana earth maitira mayouths zvimwe zvekuti mbiri yo kuti aizikanwe zvaigona mutorera makore but makaita kuti azikanwe pakaclip kana ke 30 seconds kamunopost ona so ndoimwe nyaya inotenda kuti mamukana muri kupa fani because isusu mudhara tine patozogumirwa kana kune mageneration music inochange ende totoda fani vanenge vatori nenharo idzodzo kuti varamba vachiuya because kumashure kuti angoziva kuti kuna kona ngale kuna naningi ene zvawanda akutonzwa kuti kuna naholenge ende kuna nani every time pane pachiuya masita manyowani ona so kusaidi kwebasa redu isusu remangoma zvikutotendisa mberi then studio muchakavhura here last time pamakauya maiti studio yanga ichioperator and tips anga ariko achishanda nemayouths ichakavhura here studio ende mayouths achiri welcome here kuita sei kuuya zvavo kuzorova mangoma studio yekutangidza kuvhurwa I think after show after album launch after album launch because mudhara chipazi part of deal ratakaita kuti ari kutibatsira kurenovate because da umuchinji okay so ndo zviri ngoitika saka zviitika from zvinezvo zvikabva chaitika dance that means end of October tatanga basa handidika Kingman ndiri kuziva kuti muri kumhanya chii chamungade kuudza mayouths enyu musati maenda manditaurira mukati king ndine kwandiri kumhanyira but nanguti ndipfuure ndisimbise mayouths vasaite doubt kuti ndiri kuuya Saturday aiwa
especially mayouths ari kuuya kudhanza zviri nani kuuya kuzodyiwa than kugara kumba. handiti ka because paunouya ipapo unenge une zita rawagadzira ende unenge wabuilda unenge wakuziva kuti next time ndoita sei ndouya paka. So ngavauya vari focused mudhara madrugs unogona kuti zvinhu zvaunoronga unozonodhakwa kana utanga mumadoro zvekuti panozosvika seti yako unenge waparara. Right. So I think for jairoro pane kadiscipline kanongodiwa kavanofana kuita handiti ka because